But it don't. Tora mapurazi kutema barabara. Otora mapurazi kurima mbanje. Wati kwa iso kukuliza nyika zunyika ino nda kupiwa. Hakuna matuzo waka pusa kudaro. Ma form 6 ari mudondi. Ma a. Pienkayo. Hakuna. Nema. Kwa itamba atenga mshini. Ngano riipa ne mkazu wake. Vananga vainde kumabasa. Kwa ugeti chako chako. Muromo ino nuwe. Chunu chaka chipa zo kutitu. Chaza kukosha mazino ne kogeti. Zitanda zo. Aimwe. Hodi tu kwanzi. Tishu chairo rekudoti udai. Tishu. Matomba hawa. Udai unuona domburaka na mirashi. Ma wote hawote. Hodi kwa inyika yoi. Ah, nyika yaka takwa hii. Ah, ima muzo nisoka takwa hii. Tishu. Ah. Pengayo. Hodi kwanzi. Nda chinja diet. Waseva ni maklimbi. Hodi tu kwanzi. Nasi nda doli. Nasi nda chinja usavi. Ha ha ha. Waseva ni maklimbi. Hakuna. I got dark question. Mombe, I think I line the phone. Because no line the phone, $1 for two. So I got vape. Line the phone, I think I'm Mombe. So can't see Kana. Maki aya. No, Maki e upe nywa. Maki aya. Ah. No, I'm just going to some more. Nazinde koroya kwazvo. Kovana vako varikudzidza. Private college. Apa ini ndakadambukira. Handizi. Zvikoro izvi ndezvemahara izvi. Kana nyika yakanaka izvi. Free. Ah. Zviri nani mwana achedofo bhata chinda kuchikoro. Kwete kuti uno ah. Asi vedu we kutaura chokwadika nyika iyi yakadhakwa kubva kumusoro kusvika kuzasi zvakadhakwa ngavabve kubva kuvose ngavainde kumusha koroya tange new beginning ah uzero chidarigona na Botswana South Africa chichino South Africa pane munhu anoshanda semuZimbabwean woshanda wopora RTGS uri nurse RTGS. Mukazi we msoja. Ano kundi kwa kulamari. Ne mkoro kosi. Apa yo ndo ono chengeta nyika. Asina kana sense. Kuse. Shoe polish msoja. Unuona chombo yaka. Ita white. Mpurisa shoe polish unuona yaka ita. Ka. Kutaza utenga polish. Yaku polisha busu ze. Basa. Ye uru mendi. Ah. Get away man. Uru kwa nama purisa ye. Busu ziya ziya uniform ya wano tenge seko vaya. Unga tenge seko uniform ya basa. Asi iti. Asi iti. Dozu nora dot. Wano tenge ziya. Ano nubati gomari yake. So rewe hizo. Apo urusha ndra chi. Urusha ndra nyika. Ah, get away man. Awa nunga wango tiza mko ziva chokwadi cheti. Kuri nyika ya du yika yika. Ino mko da chokwadi. Nga wafe vadara vaya. Hakuna sina kwa honde mani wa... Masekuru edu bongo waka fira mdonde mumu. Ha. Mugabecha ya kafa asa inda afotila triple C. No munga taipenka ya. Aido ziva mgabe. Triple C waka afotila chamisa mgabe. Kuzo ufa kwa kefu. Akati mfana pinza mfana. Muwana kutisunzo itase. Ha. Ozo ndero wana muna ngagwa. Haka mbo wina kupi kwa muna ngagwa mota ure. Kupi. Kupi. Mkweko muna ngagwa akata ziwa akata. Aka sasunum kubika ka bira jecha zvose munanga vakamba vote gwanani asi ekikauya zinyoka rakara kuti discoverer ndori nomunyengira riya rodzokera kwandungeriyo gore rino rohinga discoverer kariya riya zinyoka rakariya rodzokera kwandunge gore rino akwenda kuna inema ana mama chete arohinda kwandunge discoverer arobhururuka ah ndezvake. Ara discovery yare auto funga kuti hakuna man. Ah. Iko zvino kupatrasa school fees inodhura mabhuku vana vanoda 1000 rakadai. Mwana opedza chikoro onoita vendor. Aiwa ah. Ah. Ukasadomba iko zvinezvi ko unorarama sei?
Zina nudaita mbafa. Hakuna mabasa. Iwa wachibis. Kudai. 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 Hey. Education level yako yaka mirase. Inini ndakaenda kuchikoro ndikapasa. Handiti. Inini I'm well educated. Shakudoti. Leo kuchinzi panga pachitori nemo ma advanced statistics. Ekuti ndido pasirikaka. Pamwedendri kure. But in any ekudotika, we are living in a country of shitika. Unato chanyiriku. Saka apana pano sumuka. Why go now?